Zuro ndi zuro. Paya tanga tiri mumusha weguruve. Nyaya yemurume akabaya mukadzi wake nebanga kusvikira kufa. Murume ndokuzvisungirira. Nhasi uno tiri kuMhondoro ngezi. Chasiyana apa ava mudzimai auraya murume. Kana rudo rwacho ruchidai, aiwa zviri nani, munhu uzopedzisira woona kuti kugara wega hako zviri nani. Uyo wekuguruve haasati avigwa, wepano haasati avigwa. Kutaura kuno kwatiri kuita mubhindura zvakare kuchiwaridzo. Nhau ndiyo imwe chete yekuurayana kwevadiwa. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikupei chitiko chinosuwisa zvakare chaitika mumusha uno weMhondoro ngezi. Ini ndini baba Edison. Ndine mwana akashaika. Mushure mekunge abaiwa nemudzimai wake. Ndinonzi Rhinos Popera, ndozita rangu roberekwa naro. Ndiri kuno kuMhondoro ngezi. Ndinoshanda ndiri kuSimplus Mine. Edison angashanda ari kuPalmline company nevita cattle management ndokwaangashanda ari. Edison akaenda kubasa musi wa12 mangwanani kuseni, achitanga basa na 6. Akachaisa basa rake kuma 24 akaburuka pabus stop akafamba kubva panokwirira achiuya kumba. Asvika pamba akasvikotanga kubvunza mudzimai wake vaindepi. Vanga varipo pamba vakati aenda notsvaka muriwo nehuni. Semunhu anoziva kuti pamba ndosvika ndichiona mudzimai, akatora bhegi rake akatanga kutevera mudzimai wake kwaanga anzwa kwaanga ari. Achifamba akasangana naye munzira ane bhara nemuriwo wanga ainawo. Bhara ranga rine huni. Vakatanga kutaudzana kuti mamainda kupi, nguonai nguva ine kwavira madezo matobika. Saka mukadzi akapindurawo zvaaipindura vari vaviri. Hatina kuziva kuti vakapindura zvokuti kudii. Asi vamwe vakavaona munzira vachifamba. Mukadzi akati tonopedzerana kumba. Vakasunda bhara vakasvika pamba. Vasvika pamba mudzimai akasiya bhara rake pakicheni iyo. Nobva vapinda mumba mavo ndokubva vavhara dhoo. Vavhara dhoo, munin'ina wake anonzi Nobet. Pane buri riripo padhoo apo. Ndo raaidongorera naro achida kuona kuti zvii zvakuitika mumba. Murume akataura nemudzimai akati ndoda kumbokurayira kuti kana munhu abva pamba afanira kudzoka pamba nenguva. Akabvisa waist belt rake achida kuzama kuti pamwe mudzimai angazunguke kupa kuvhunduka. Asi mukadzi wake haana kuratidza kuti zvomuvhundutsa. Murume akataura nemudzimai wake ndokutaura zvaaitaurawo. Nobva ati nyaya yangu yapera nemudzimai wake. Semunhu angabva kubasa aida kuzorora, nobva atorara pamubhedha akaita manhede. Havana kurovana. Haana kumurova. Arara ari pamubhedha, mudzimai sezvaangatagara ataura chinopedzana kumba. Hatizivi kuti pfungwa iyi agara anga ainayo here mupfungwa dzake kuti ndichada kubaya murume nebanga kana kuti ndida kusenda muuraya. Arara Edison pamubhedha akatozororawo zvakachitobaya foni yake. Mukadzi ndipo pakangotora banga ndobva amubaya paguvhu apo panapa pakana neguvhu apo. Akarara akaita manhede. Nzvimbo yakanzwa kuti ndabayiwa achimuka achida kuti abate padumbu. Nobva abaya kumusana kuno. Saka pakabata padumbu nemusana semunhu mwanangu anga ari murefu. So unobonza kuma 1.7 1.8 akuheight yake 1.3 kokoko. Akabva amubaya paantari panapa the left side nebanga. Amubaya kudaro munin'ina wake aiona ari paburi apo.
ndopakavhura dho achidaidza munhu wandiwo nditase pandabayiwa ndichi kuda kuti banga rakambaya apa nere apa angasi asina kunzwa peni yacho but rakanganzwa nderiri because kune nyama yakati wandei mningina achitarisa banga achitarisa mukoma mune mabayiwa apa akati neapa pabuda mabayiwa ndopakanzwa peni ndobva abata dumbu rake neapa anzwa vana mai kutaura vachisvika vachibva kwavangaenda kunopurisa maputi ekuti vana vawane chokuisa kuchikoro dziri mbova dzavo dzevana ndopakabuda mumba akundisangana namai pamwe ndingaona help ingandibatsire kuti mai vaone zvandaitwa akadaidzira mai vake yavo varipo mai mama ndabayiwa mningino akati mama mukoma vabayiwa nebanga namai guru muroora haana kubuda mumba akaramba arumba mai vakugwiza nemwana kuzama kuti vakwanise kubatsira mwana kuti help kuti mwana pamwe zvingabatsirikei tikakwanisa kuvhara ropa vaivhara ropa ravaiona repaantari left side asi banga rakabaya apa semunhu angapfeka hembe vana kuriona nerekumusana vananga vazviona vakatozviona pane chingwa kuti pane ropa rikubuda apa abayiwa apa ndokuzoona futi kumusana ropa razara kumasoro kuti nekumusana futi abayiwa mai vakazama nepaikwanisa asi zvakasisabatsiri zvakinga zvisashandi kwaari kuti nguva yakanga abayiwa arumba kuzobuda kufamba pesa paraingwe ropa kubva kumba kwake kunosvika pakazodonherapo mai vakazama kubatsira kuti ndingadii mwana akagara pasi aida kutaura but zvakinga zvisabatsira akadedza mama ndipewo mvura vanoti mai akamwa huro 2 ndopakatanga kuridza kukwiriri maiwo vakabatika kuti mwana wangu kwakutofa kwako nokubatsirana muningina wake nezvinhu zvake zviviri naiwo mai vakasumudza achiri kufema akati hatisimpai mumba vamuisa mumba vakatozongona kuti apa mukomana adi zvaramba nobva vamuradzika ndokubuda panze kuti vatagusana nemuroora kuda kumutora banga muropa akazobva kumba kwachiuya kuti azona murume akatobata banga kuratidza kuti aida kutobaya kechi4 akatobata banga achiratidza kuti wangoda kundirovere ane banga akabata banga maoko saka mai pakabuda ndopakasvikubata muroora ndipe banga vakagwidzana kusvikira mai vaita mutsimba nemuroora zvokuti zvatozomutsimba achiramba banga kusudza banga mudenga achiramba naro akaribata bedzi banga riri mudenga kusvika vazomubata pahuro achizama kudzipa inobva kuti panapa ndingakurirwe ndopakapa mai pakabvuta banga ranga inaro abvutirwa banga kudara kambva arutiza mai vachipinda mumba achiti vaone kuti mukomana adi vari kuona mukomana hapasina mukomana atoshaya muroora aro apasi vati vakomana vasikana teverai mai guru venyu vatotiza ndopakatanga kudzingirira namai guru vasikana kwataridza tsoka dzavo chakachena kuma5 to 6 somewhere vachimhanya vachimuteera vakanomubatira mberi tavada kusvika kudhuze ada tangoti kudhuze kuplandi kwanga kune musha wakazosvikira akuchema ndinamatirewo ndiitire zvakati ndidi mai vachisvika vachimubva vamusvika kuti handi unodya nyama yako yauraya wauraya nyama yako handi unodya nyama yako yauraya vakauya nemuru vachisvikopinda vakati taraona ndobasa wako waitai vamubvunza mai ndi vane mashoko akataura vainavo vanogona kuzotsanangurawo sekusara vandiri kuita asi pamwe pangu ndiri kurwadziwa nokuti mwana wangu izvozvi ratinava pasisina pano ndo vanga vari baba ndandatakasa panapa kuti muchida tichikura kudai titasati vatiri kubereka ndo chabata musha kana zvasvika apa zvazvaita izvi mubvunzo wangu unobvunza kuhurumende kuti kana zvichidai paropa rateuka ateura ropa mupenyu ari kufamba ariko akavharirwa ropa redson rakayerera rikafamba musha wese unoyu ndiani anoreplace acharitsiva totaza kuti acharotsiwa nani ropa redson hapachine izona hapachisina choro akanzi apika apati mupenyu ari kudya achifamba vachiziva kuti munhu ariko ini izvozvo right now mangwana kana musesaturday ndikusabhira kuti kucherera mwana wangu pasi kwa ndakusima mwana ndichamuwana nokumbira vehurumende ngavandibatsire ndodini chii chingaitike kumunhu akauraya mwana wangu haana kurwara denda kanza kurwara kwake kuri nani
iye zvino ndiri kuchema chikafu chokuti ndipe vanhu handina ndiri murwere ndandi zvino vabuda chipatara manje handina kana mari yangu inini yakapera kutenga zvikafu kudii izvozvo vanhu vakagara pana pachikafu chaicho kuita chishoma achibva sikwanisa kudya unokwana ndiri kumhanya nekuti mwana wangu ati postmortem ndikwanisa kuchengeta mwana wangu asi mubvunzo kuti ropa remwana wangu rakateuka iri handiri kuchema nhasi ine ndiye mukomana anga ane mumba wamai ari 1 ndiani anoridzorera richaripwa nani muripo wau ndiwei wandichawana ini kuchengeta kwandakaita mwana wangu kwese pandakamuchengeta pese kusvika azokura kuti build up kusvika mwana wangu zava ndakusenza ndakuinda kubasa ndakuriritira baba namai zvichatsiriwa nani ini ndinowanei chandiri ndikutoburitsa ndiri ndafirwa vane mwana akabaya mwana wangu pano pamba kubva musi wa12 washayikira mwana wangu havasati vasvika pano kana kuti vafone pafoni vati nenhamo kadzi vane mwana akanganisa havana kana kutumira havo shoko nemumwe munhu havana kuda kuti kuro mwana wavo pane zvavaitora ngani mwana papusara pamwana wangu toita sei nevanhu ava ndodii nevanhu ava ini ndindakashayikirwa vakandiurayira mwana wangu asi kuwadzana neni havachadi kana kuya pana havachadi pano ndakashayikwa nemwana wangu mukoma ndakashayikwa nemwana wake mudzimai abaya murume havana kuita 1 hour vanga vasvika panapa nhasi ndakashayikwa nemwana musi wa12 nhasi tiri padheti ratiri nanhasi havasati vasvika pano kana kutumira messages zvai kusamufoni kuti nenhamo idzi zvo zvakaita vana havadi kura kuti inini naivo hatichawadzani here nekuda kuti mwana auraya mwana wangu kana kutumirawo kana mari yekuchema zvai kana kuti tibatsiro havadi zvokuti izvozvi tikafona foni yedu vanokata kana kudzima foni hapasina communication navo saka ndinokumbira hurumende kuti ndodini chandinokumbira kuti ngavabuye kuno vari kuita zvemwana wavo zvaakasiya hembe dzake dziri momba nezvimwe zvinhu zvake zvainazo kuti pana papasina musha wake pano wanga akagarira ndiye akauraya saka sikuchengete zvinhu zvemunhu asisipo endivo vasingadi kuya kuno vada tita sezvo zvirumba tine hembe dzake zvirimo mumba manga igane murume wake ngavauye vatore zvinhu zvemwana wavo vaende isusu hatina mhaka navo hativarova hatinei navo kuvarova zvisi zvinomutsa edison vakatopedzisa vakapedza basa ravo zvakatuma mwana vakasvika akaita vakapedza saka itamda kuti ngavatore zvavo varongedze zvavo vadi vaende vari sei tiri free pamba pedu nokuti wacho vangagara panapa pasina hameno mai kana vane zvimwe zvavano zvinovabatawo pakutaura vauye vatsanangurewo mai vaedison mwana wangu edison akamuka akaenda kubasa aenda kubasa akasiya mukadzi wake ari pano tiinaye asiya mukadzi wake tiinaye akamuka makuseni ndokusuka ndiro dzake ndekugadzira mumba make zvakanaka semuroora agadzira mumba make zvakanaka nakukorobha dzimba dzose apedza kudaro akabva apinda mukicheni vatete vake ndokuti mai guru ndakusiyirai sadza nemuriwo womufushwa mai guru vakati ini handidye mufushwa wandadya nawo manheru vatete vake ela ndobva vati konai mai guru ati ndo zviripo here machangisi ati makamapedzisa kusvera zuro saka ngatidyei zviripo mai guru vakati inini handidye ndinoona plan zvikanzi navatete semunhu womukadzi chiitai plan tione muroora wangu akabuda mumba ndokubuda chindonotsvaga muriwo abuda achiti ndonotsvaga muriwo ndobva aenda kunotsvaga muriwo kumaraini asi kumba kwakaenda kuzasi kwamai hazuka zvadero aenda kudaro akabva pano na10 abva na10 tikati zvinomuroora haasati adzoka kubva na10 kusvika nguva ino ndakagadza raisi rangu pamoto savamwene ndobva ndabika ndobva ndadya ndapedza kudya ndobva ndageza ndobva ndati kumunin'ina wangu ari pano
Chiyande tinoputisa maputi. Tinoputisira vana. Takabva tagezawo ndobva tasumuka pano na 3. Ndobva taenda kunoputisa maputi ku village 3 kwa sekuru. Tanoputisa maputi. Ndobva tapedza ndobva tamboti garei. Tagara kudaro. Ndobva tasumuka kuma 4. Tikati tochidzokera kumba. Tichipinda murodhi tichispesana nana mai guru vachiinda ku 4. Todzoka zvedu tichifamba murodhi. Mukomana akabva adzoka. Adzoka kudaro. Ndokubva tasvika pamugani. Ndine mwanasikana Ela. Nobet achibuda mumba namukoma. Abvatu mukoma bewa Nebanga. Saka zvisinei hazvo. Ndakangosvikawo ndikaona mwana wangu mabewa akaitiwa. Chandongochema ndokuchokuti ini ndakabva ndangotora mwana wangu ndokubva angozorora. Saka ini chandokumbi kuti toita sei nevanhu ava zvavasiri kuda kuuya kuzoona zvakaitwa nemwana wavo, tichionesana tiri pamwe chete. Saka ndinokumbirawo rubatsiro kuti vedu vetibatsireiwo. Ini ndinonzi Moses Chiminya. Ndini village chairman mu village 3 Tyrone. Chiitiko chakadai handisati ndambosangana nacho. Ndakazvarwa 1958. Ati chiitiko chakaita sechicha handisati ndasangana nacho. Chiitiko chekutanga mumushame kwapopera. Chakaitika vanhu vakarivara. Mukomana haana kumborwara. Mukomana akaenda kubasa kuseni. Mukomana akadzoka zuva rovira. Saka sevanhu vaive vari kurewo isusu zvedu hatina kunge tazosvika nguva iyoyo. Takazosvika tikawana musikana nemukomana vatorwa nemapurisa. Asi zvinorwadza. Hatisati tambozviona zvakaita saizvozvi mudunhu redu rino sinzi takagara. Hatina kumbosangana nechiitiko chakaita sechichi. Saka zvakatotishamisawo kuti ko chimwe yaiwapinda ingozi here. Nokuti mudzimba umu takatakura ka. Twese kwa baba kwa mai zvinenge zviriko, asi pane chimwe chinozokurirawo chimwe. Saka tarwadziwa nechiitiko chakadai. Saka shuwiro yedu payanga ichida dai yanga ichikwanisa hurumende yatibatsira kuti mwana uyu adzoke sekubuda kwaakaita muno mumusha. Saka tiri kusangana nemazuva achingonzi uyai musi wakati. Uyai musi wakati, hatisi kuziva kuti chii chiri kukonzeresa kuti chinge ichidaro, kudai mhepo hatingazivi. Saka ndopa paine shuwiro yedu kuti hurumende dai yatibatsira. Kubva musi wa 12 kusvika nhasi 19 izvozvi tine rimwe svondo ratakatarisira kuti tinge takagara tiripo pano nemabasa chaiwo mudzimba umu hatichina. Zvinorwadza kuti uinde kunoshanda basa paine chiitiko chakaita saichochi. Ndangokumbirawo hurumende kuti dai yanga yakwanisa ikwanise kutinunura sekununura kwairi kuita vamwe. Tiri kuteerera munzvimbo dzakawanda matima nenyika hurumende ichibatsira. Dai vavangokwanisawo vatibatsira. Mwari anogona kukomborera. Ini ndinoitwawo mai Mabhosvo. Ndiri muvakidzani wavo. Ndiri pamugani pevillage 3 ne4. Ndakanga ndakazorora ndiri kumba kwangu. Mwana wangu akasvika akachiti mama handei munoona Edison ari kunzi abayiwa nemukadzi wake Nebanga asi ari kugomera. Saka ini ndichisvika pasini ndakafunzira ndowana Edison ari mupenyu. Asi ndichisvika ndakawana paine mwana mumwe chete akanga asara achichema. Noti mai vacho vakanga vamhanya kunomanyira muroora akanga atada kunozvidzira mumaroad train. Saka ndasvika ipapo ndakasvikaona achichema ari pasaidi pemusiwo. Ndikati ko uri kuchemei? Zvikanzi ndiri kuchema mukoma vatoshaika vari mumba. Ndakasvikaona chishamiso. Mwana achita kubuda rinonzi ropa. Zvaityisa uye zvairwadza. Ndinorwadziwa zvakanyanya nokuti anga ari mwana wangu anga achitumika. Ndinoti tarasikirwa zvikuru. Dai Mwari vatibatsira pakuchema mwana wedu mune zvakanaka. Ndine mukoma waEdison.
chiri kunyanya kundirwadza pamunin'ina wangu ndechekuti aine 3 days zvisati zvaitika akauya nefoni achindiratidza mameseji akanga abata mulaini remukadzi wake anoratidza kuti mukadzi wake anga aine munhu waakanga akuratidza kuti aifambidzana naye. Andiratidza mameseji aya ndakaedza kumudzora kuti pamunini munoona nyaya dzakaita seidzi mukadzitaura muine hasha hamuwirirani pane zvinoitika. Saka kana hasha dzenyu dzatonhora mondiudza tozotaura nyaya iyi. Ndakaedza kubvunza mainini vakadaira mashoko anoratidza kuti tatisanyatsokunzwanani. Ndikabva ndati kumunin'ina wangu andinoona zvazvinoita chimira timbotanga tadi wambodzikisa hasha dzako. Akaenda kubasa akanditi mukoma ndikuda maputi ndoita zvekuputisa maputi ekuendesa kubasa. Ndikati unouya kumba. Takabva tapesana dhee rechi2 ndichinochinja mari akasvika kumba akandishayiwa. Rechi3 racho ndakamumirira kuti asvike kuzotora maputi ndatomuputitsira ndamuchengetera haana kuuya nekumba akangonanga kuno kumba kwake straight. Ndobva ndaenda kunomugarira kumatakshop ndapedza kuputitsira ana mama maputi wakudzoka kumba ndikati regai ndigeze ndinomuchingura ndione kuti afamba sei. Ndichitongopedza kugeza ndikuona mama vadiki vachisvika vachiti Edson abayiwa nebanga. Zvinova zvinhu zvakandirwadza ndakamhanya neshungu ndichifunga kuti ndinosvikawo achiri mupenyu. Ndakasvika munin'ina wangu atoshaya aiswa mumba umu. Zvinhu zvakandibata zvakandishungurudza kuti ndizive kuti nyaya iyo ndo yakaramba ichienderera mberi here kusvika pakuti mukadzi wacho akanga aswera asipo. Munin'ina wangu dane pfungwa dzaakafunga pakubvunza mukadzi ndofunga akangoita kakubatikanawo nazvo kusvika pakuti hasha dzekuzodaro. Asi zvinhu zvandirwadza kuti dai kuri kufunga kwaakanga achiita akakwanisa kuudza kana umwe munhu zvanenge zvarema kana zvatambudza pakuita decision yekuuraya munhu. Zvinhu zvakandibata uye hama dzacho kana umwe chete zvake ari kuuyawo kuzochemawo kana kutiwo sori nezvakaitwa nevana. Vanhu vari kutotaura zvavanoda vari kwavari. Pavakasvika kumapurisa vakanga variko vakasvika vachitaura kuti ndakakuudzai ndipei mwana wangu ndozvamaitsvaga. Saka muromo yona nhasi unondibata kuti kosei vachitaura mashoko akadaro isi tashayikirwa nemunhu. Inini ndina atete vake azvanzi yababa vake ndogara kuchivuko. Saka teme takati titorumba ndakatongofonegwa zvikanzi tete Edison afa. Ndikati aita sei? Zvikanzi abayiwa nebanga nemukadzi asi atofa. Takatotsvaga motikari tikatohaya mota tikati apamwe kudonha kwaita anogona riri ropa radii rabudisa togona kuwana ari mupenyu. Takahaya mota bva kuchivhu tikamhanya kusvika panapo. Saka tasvika panapo takatowana mutumbi uchinzi waenda. Ndatarisa apa ropa rakanga riri apa rairovesa nehana zvokuti ndaiti ndikaritarisa ndainzwa kurwadziwa. Nanhasi ndiri kurwadziwa nekuda kwerufu rwaEdison. Chiri kunyanya kutirwadza nechekuti hama dzake hadzisi kuda kuuya kuzobata nesu. Isu tiri vanhu tinozoti mhepo dzinosumuka muvanhu. Saka kubata pamwe chete chinhu chine chakadi chakanaka. Saka chikumbira kuti hama dzake ngadziuye tibate pamwe chete nokuti kufa kwaEdison kuri kutirwadza. Zvakuratidza kuti havasi kurwadziwa. Ndiri kurwadziwa nekuda kwaEdison. Kuti izvo zvidai masvika ropa rairiri apa maiti mombe ipi yavhiyiwa. Zvinhu zvakatirwadza. Ndangosvika ndichingoperewa nezvazvo. Saka ndozvandoti hangu hurumende yapindira vaita kuti hama idzodzi dziuye naiyoyo ari kumochari tigone kumuviga totaurirana sevanhu votoravo nhumbi dzemwana wavo voenda nokuti havasi kuda kuotibata maoko ndozviri kutirwadza izvozvo. Hurumende dei yatibatsira. Manzwa vataura vakasiyana-siyana. Zvinorwadza chokwadi kuti vanhu vambenga vachidanana vazoparadzaniswa nerufu nenzira iyoyi. Harusiro rufu runotaurwa vanhu vachichata kuti chaparadzaniswa nerufu rwokuti unenge wauraya mumwe wako, asi kuti kusvikira muzofa nekuda kwaMwari munofanirwa kunge muri pamwe chete. Zviri kuitika izvi zvinosuwisa, zvinorwadza, asi zvinonyanya kurwadza vanenge vasara. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva. Hama dzangu
Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.